idzi ndiro dzembuti idzi modzona indiro, this is wood. Kusina ndiro dzekango dzeshe dzemadhaka dzinopwanyika dzemunoona mazuva ndo ndiro dzinoryirwa dzairyirwa nevanhu kudhaya. Hapana chakashata kuryire ndiro idzi, mazvizwa? Dzona ndiro idzi dzinoryirwa sadza, mazvizwa? Kusina ndiro dzaiyeyo dzaitengeswa, vanhu vairyire pa ende vanhu vaya vakangwara, vanhu vekudhaya, very smart, creative and very innovative, manje kutodarika isusu vechiyungu. Imagine muntu kugadzire ndiro ngeumbuti, wakazvifunga nguva yekuti mumbuti uno apa kwaya kusina zvikora zveshe izvo, hakuna waenda kuchikora. Kubve kuti isusu takatongwara tina apa maAfricans, but vanhu havazvizivi. Tine apa tine ndopaunonoti tazofundiswa manje, vanhu vauye kotifundisa vedu vayungu vativashori, unoona kuti vairamba vakade kuti dzvanyirira kuti ise pashi, ngoti vaitoona kuti vanhu vari smart, vakavatori smarter than isusu tiri kuvape knowledge iyi yechikora. Zvimweni zviro zvinge zvikutoona kutofunga kutoshandise common sense kuti izvi zviro izvi zvanga zvakatonaka paya, zvisina musindo, zvisina kuti kudini. Nyari zvirwere zvouya mazuva ano, makundiro anoryirwa, unoti weirye ndiro weirya nezvakaigadzira ndiro zvakaiumba. Fanika yeplastic aya unoti weiryire mwomwo unotozwe smeli yendiro yeplastic. Uri kutorya nayo yona ndiro uri kuirya, unozoti kwai makenza aperi, mozwirirayo mbuti weitorya even ukanyarya nombuti mutombo wako. Ana mukwa mitombo idzi unenge weitozvirapa watochaisa 2 in 1. Hatisi kupe zvemataundi akazoya zuro uno. Life before that, mahari ari muno auitenge muno hari muno. Zvangu zvangu zvimwe ndotozviti ngazviuye kubve kanyi zvendinoende kushandisa. Azvitengeki zviro izvi. This is art. MaAfricans vanhu vatori maartists by own nature from birth. Asisina kuenda kuchikora wakagadzira harini, kufunga ndikatoigadzira nokuziva kuti inake ndinoipishe pachoto, kuti inase kugwinya isapwanyika ndinoipishe pachoto. Kozoita vamweni vasingakoni unase kuumba, pane yakazopwanyike padoro rataya tiri kungoma. Mukaningire mavhidhiyosi angu munoone pamwe panobude hari yakapwanyika, so yakapwanyika nedoro ziko hari ziguru yega kwamba kuputika, doro rairisa kuti boom takagara kule. Aizi kupishwa inase kuumbwa zvakanaka, ende dongo rakona apeni kuti idongo muhlobonyi. Unga muntu wachona haakoni kuumba, wakashandise yonini, wakambashandise mavhu ingatenge chituka echuru, kana kuti etinosetese mbatso aya yonini ekuda kusetese mbatso kudzudzura tinopenda ndiyo mbatso. Shambakodzi yesadza hadya nemuriwo, exactly. Mukoma wengu zviri sei baba Josefa, mai Maria mwavasekuri ndau yonini, mukoma wengu Alicious. Andichagari guys, andichagari. Ndakumboenda, ndikutoenda nehari yangu, ndikutoenda nayo kungoma kwetu kuenda kwatadaidzwa. Handiti mwashuma muna, mwashuma. Tinobonga vatipe masters. Tingatoremba ndochega ndauwe